tende mwari nechipo cheupenyu nekuda kwenyasha dza 2020 chinhu chinokosha kwazvo kugona kuremekedza mwari nekuda kwechinhu chinonzi the gift of life, chipo cheupenyu. Zvakawanda zvakaitika pakati apo zvisina kukuwira, zvakawira vamwe kwete nokuti waimira but dzingoriwo nyasha kuti mwari vakatisesedza. So we need to thank God. Toda pauri papo, let us just pray a short prayer just to thank God for the gift of life. Father, we thank you for the gift of life. We thank you for your blessing and your favor. Mwari wenyasha mcheno wakatendeka, mazviita henyu, mazviita nechipo cheupenyu, mazviita nekutichengeta, mazviita nekutigonesa. Mbiri yenyu ikudzwe, zita renyu riremekedzwe, muzita raJesu Kristu weNazareta, amen. Tinotenda mwari vakudzwe zvikuru. Chada kushumira this text ndakamboiti bati kuchechi kwatopinda uku, but it's a good thing to lay that foundation in the beginning of the year. Ukutanga kwegore chada kutaura pamusoro pekugamuchira kureceiva, kugamuchira kana kuti kureceiva. Mwari wedu ndi mwari wanopa first level, mwari wedu ndi mwari akatipa second level. Saka tichaparidza in those two dimensions nokuti kune mumwe ane zvaatarisira kuti mwari vamuitire, kune mumwe angagodaro akura pakuziva kuti mwari wacho kune zvaakaita, asi kune chaanofanirwa kuziva kuti aite kuti agone kusangana, kuti agone kugamuchira zvaakaitirwa naMwari. So rekandakanotsanangura nyaya iyi. Vana veIsraeri vakabviswa kuEgypt naMwari vachienda kuKenani. Nzvimbo yavari kuenda inonzi promised land. Ine a promise yakaiswa muvhu naMwari yekuti vanhu vakagara vakakohwa vanorarama upenyu hwakanaka. Saka the only way to receive the blessing kana yaiswa muland muvhu is to know how to till the land. Kana ropafadzo yakaiswa muvhu, unofanirwa kuziva mashandiro aungaite nevhu racho kuti uve a partaker of the blessing. Ukasvika muKenani ukanamata stereki unofanira nzara, chikonzero ndechekuti promised land pete fruit. Chinopedza nzara haisi land, chinopedza nzara is the produce inobva from the land, which means kune a dimension of blessing yaunofanirwa kuziva what to do. Yakatoitwa kare naMwari ikarongedzwa muvhu, but chaunofanirwa kuziva to be a partaker echinhu chakaiswa muvhu naMwari is to know how to till the land, kugona kushanda nevhu racho. So ndinotanga tabata dimension yevadiki. Kana unetarisira kuti Mwari ane zvaachakuitira, anoita akatendeka akarurama, ndi Mwari vanogona vachakuitira. But kunati kune zvakatoitwa kare, a provision yakaiswa aside, but munhu anofanirwa kuva knowledge, ruzivo, how to partake or how to receive what is already provided by God. I love examples so much. We just take a hold of something. Let's say, urukukumbira kuna Mwari, for example, urukukumbira begi. Mwari waisa provision already a begi, kuti it's okay. Kuti ni Mwari vanonzwa mena manto wakatendeka. Begi rapo. Uripo kuchasara nyangwe une ownership. Kudila net distance, kuti ushike pane chinhu chawapiwa na Mwari. Saka Satani zvaanoita adzivise zvinhu zvako kuna Mwari, anodzivisa iwewe kuti usvike pane zvinhu zvako zvawakapiwa naMwari. The devil haagone kubvuta chakanzi naMwari ndechako, but anogona kubvuta mafungiro, mafambiro kuti ushayiwe zvako iwe uinazvo. Hakuna munhu ari useless. Mwari hakuna vanhu vaakasika kuti vave masempo yenu ekutambudzika panyika, kuti vamwe vagone kudzidza kuti nhamo yakanakadai vanoshiona vamwe vanhu. Mwari haana kuita mafanizi noupenyu hwomunhu wese, ari serious. Akasika mune purpose nechikonzero, ndobva aisa provision already on the ground. For example, Jesu paari kuberekwa, chakatanga kuzivikanwa ndechekuti kune varume vakafamba, Matthew chapter 2, vakasvika kuna Herod, vakati tauya nezvipo tiri kutsvaga mambo aberekwa. Havana kutanga kufamba musi wakaberekwa Jesu, but vakatanga kufamba nhumbu isati yatombobata, nokuti Matthew chapter 2 inoti vachitaura naHerod vanoti 2 years ago we saw his star, takaona nyeredzi yake tiri kunyika kwedu. Vakatanga kufamba vane the treasure kana kuti zvipo zvemwana. Zvoreva kuti nhumbu isati yabata
already provision yechiri kuberekwa iripo. Saka vanhu havari kufamba kuenda nezvipo. Jesu paanozosara aberekwa, already zvinhu zvake zvekushanda nazvo kazvipo zvake zviri on the ground. So munhu wese paanouya panyika haisi surprise kuna Mwari kuti ndomuitirei munhu auya nasina kurongedza zvinhu zvake. All things are set in place. Chine problem yekuti ufungidzire kuti hakuna zvinhu zvako inyaya yekuti dzimwe nguva uri kure nazvo kana kuti hauzive muridzi wazvo kuti akuratidze paakazviisa. Mwari haavige zvinhu kuti vanhu vatsvage zvinhu. Mwari anoviga zvinhu kuti vanhu vatsvage Mwari muridzi wezvinhu. Nokuti zvinhu kana zvichivigwa naMwari zviri zvako zvinovigwa mauri. Bvunza Adhamu. Adhamu asina mukadzi, Mwari vakatsvaka kwese kumubatsira akafanira vakamushayiwa. Vakasvikovhura Adhamu parutivi, vakaburitsa mbabvu yavakagadzira Eve. Zvoreva kuti chinhu chaitsvakwa naAdhamu changa china Adhamu. Akachiviga ndiani? NdiMwari. Achichivigirei? Kuitira kuti munhu kana chinokonzera kuti asvike pane zvinhu zvake ndokunge aenda muna Mwari akakurongera zvinhu zvako. Zvoreva kuti key iripo yekutanga irelationship. Haugone kusvika pane zvinhu zvako zvakadhizainwa naMwari kana usina Mwari wacho. I'm going to lay a foundation, then I'll read the scripture. So, pane zvinhu zviri already set for you. 2020. I surprised kuna Mwari. Mwari asikuti 2020 asvika mukomana anozowana gore itozodi. The Alpha and Omega. Kutanga nekuguma. Life yako iri muruoko rwake itori makore ese anokudza kuti tichasvika. Mwari mumakore oyo ari mukudhara. Time ndeyemunhu. Muna Mwari anogara munonzi muinternity. Zvekuti internity iri above time. Iyo paunofungidzira kuti mangwana ndichadai, mangwana rakamira sei, already mangwana acho ari muna Mwari ende anoziva. Saka Mwari vanotoziva need yauinayo, Mwari vanoziva challenge yauinayo, ndokubva vaisa provision. For example, kana shoko richiti nemavanga aJesu takaporeswa, zvotoreva kuti kuporeswa ndokwakatangira kurwara. Nokuti kana Jesu wakaenda pacross wakarovererwa akapiwa mavanga mumaoko ndisati ndaberekwa, chakatanga for my life is healing, ndisati ndaita force. Saka panoita challenge ndepekuti ndinogona kutofa ndichirwara, iko kupora kwanga kuriko ndisati ndarwara, nenyaya yekuti I don't know how to partake what is already provided. Mukomana wese ari pano mauri mune vana, svika waroora. Ndopane equation, ndopane kanyaya kacho. Ukasaroora unotofa uri mukomana. But mauri mune mhuri, mune matwins, mune majaya, mune vasikana, but ukasaroora unongofa wakadaro. Zvoreva kuti already Mwari vakaisa mhuri mauri, but you need to know what to do. Pakauya kamufana kanenge akati mbuni ndinamatirei believe in miracles, ndikudawo ndebvu, handikanamatire, tinokuvati kura tinobuda. Why? Dzitorimo. Software yacho yakaiswa kangoti chovhei dzototanga kubuda. Hapana prayer yendebvu dzirimo. But chinonidwa ipapa growth kukura. So there are things zvekuti uchitarisa kuti Mwari vakuitire muna 2020, uchaona sekunge gore richipera havana kukuitira. Gamba vakakuitira but unosangana nazvo kana wakura. Kana ndichitaura kukura ndichitaura makore, ndikutaura growth in faith. Kukura mukutenda, kukura mukuziva. Handikutaura title yekuchurch, ndiri kutaura your level in him in terms of knowledge. I'll give you this example. Kumba ugeze family mfiri chikunenge mune madrinks ndemhuri uri kupisa munhu anogona kutora drink rake achinwa, but ndineka mufana kamukomana kadiki so kanonzi divine. Kana kakaona munhu wese achitora drink achinwa kanongoziva kuti ndiri family member, kanongovhurawo dhoo refriji kotora. But pane challenge ndepekuti isati naopena tinovhura padhoo. Saka padhoo patinovhura madrinks napo panodhimanda height munhu anosvikira. Although ownership drink ndera divine, but by height haano. Saka chaangaite chii kuti anwe, anofanirwa kusabhumita kune vamwe vakareba ovatambidza ovhurirwa onwa. Muna 2020 ukasayiwa spirit yehumility, unotofungidzira kuti drink rako uri kurambidzwa kunwa, gamba uri kuzvitadzisa kunwa, nokuti you don't have the spirit to appreciate others who are taller than you. Uni zvauchatopedza gore kuti Mwari wacho haana kuita. All right, let me quickly go this direction. Somebody asked me, zvikanzi inda machechi Mwari wacho iwani, mweya mutsvene iwani, but mani ngakangosiyana-siyana kumachechi so, asi mweya wacho wakasiyana here. No, it's the same spirit,
but kuita kwamwari kunodai. I'll give you an example. Paulo chaiye under the same spirit of God uchinyora tsamba kumakereke, unoti tsamba kuvaefeso, tsamba kuvakorinde, tsamba kuvaGalatia, ukatarisa tsamba dzese hadzinyorwe nyaya yakafanana, but ari machechi amwari mumwe chete, vane mweya mutsvene mumwe chete, kureva kuti ari kuadresa a certain type of people in a certain area with a kind of a revelation iri different kune vamwe. Saka difference yetheme kumachechi is biblical and spiritually correct. Why? Mwari haataure zvakafanana nevanhu vari muinflation zvaangataure nevanhu vari kuAmerica. Mwari haataure zvakafanana kuvanhu vari muZimbabwe, unotaura futi the same message kuvanhu vari kuUK. Why? Lifestyle nemararamiro nezvese we are different. Saka tsamba kuvaEfeso haifanirwa kukopwa yoendeswa futi kuvaGalatia, nekuti challenge yekuvaGalatia haisi yekuvaEfeso. So kana iri theme kuchurch, truly it must be different. Yekwenyu neyekwenyu inofanirwa kusiyana, nokuti vanhu vekwenyu nevekwenyu vakatosiyana mararamiro, kukura, kuziva zvese. So this kind of understanding sometimes unozoona ita madebate kamatheme ati unonzwa gori rinowazodai, gori rinowazodai. Iye Mwari wacho ingana anoti behold I will do a new thing. He's the unchangeable changer. Kureva kuti iye haashanduke but une power rekushandura. So provision iripo. Chiri kudiwa kuziva. So tikaenda kubhuku raGenesis, I don't know if I open scripture today, but tikaenda kubhuku raGenesis, Genesis 1, uchaona kuti Mwari pavakati, alright, then God commanded the waters to bring forth fish. Zvoreva kuti Mwari havana kuzotora nguva vachisika hove, but vakava neknowledge yekuziva kuti mvura ndo source yechinhu chinonzi fish. Hapana Mwari paakatora ivhu akasika hove. Bible note, and God commanded the waters to bring forth fish. Zvoreva kuti Mwari vakatoziva kuti fish hadzigadzirwe, dzakagadzirika kare mumvura. Paimudiwa shoko rinotaura kuti mvura rilisa zviri mauri zvinorarama. So there are times yekuti fish unadzo, but dziri kuside kunonzi water. Saka huna knowledge to command the waters to release the fish. You are still crying and praying kuti pane nehove, yet already une mvura. Which means ukaona the wisdom of the knowledge of God. Kuti Mwari vakatoona kuti pana handifanirwa kusika hove, but ndinofanira kurayira mvura iburitse zviri mairi. So God commanded the waters to bring forth fish. Zvoreva kuti Mwari vane knowledge yekuziva kuti hove dziripo, but dzakavigwa muchinhu chinonzi water. I need to speak a word of command to get what I'm looking for. So there are times yekuti you must learn to decree things. Bible rangu you shall decree a thing and it shall be established. Rati zvimwe zvacho zvaunotoda zviripo, but a closed mouth is a closed destiny. Learn to speak things. Ini ndakamboenda kun'anga tisandatendeuka so. Saka takaenda kun'anga ndatapiwa mushonga watakapiwa. N'anga ndobva yatirayira ikati, kana une mushonga uyu wakusvika pabasa unofanira kutaura mashoko aunofanirwa kutaura. Saka ndaita kamuchallenge kekuti kana mushonga wacho uchishanda ndine need yekutaura here, ngaungoshanda wega. But ndakadiscover kuti ari kutoti pane combination yezvauinazvo neconfidence dzaunofanirwa kureleasa uchitaura wega zvaunoda kuti uzviwane zviri on the ground. So there are times yekuti ukatonyarara even mushonga uri correct hauite. Kurati mushonga muhombe kutaura. N'anga ikati mushonga waisa muhomwe, wasvika pakati utaure zvakati, ukanonyarara mushonga haushande, nokuti mushonga mukuru kutaura. Bible robva rati the power of life and death lies on your tongue. Learn to speak positive in this 2020. Vari kutaura zviri negative siyana nawo. Life yako uri panyika ino but hausi wenyika ino. I need to warn you this way. Don't think like a Zimbabwean. Think like a Christian. Don't think like a Zimbabwean or an African. Think like a believer. You are a child of God. Atisi wenyika ino, nyangwe tiri panyika ino. Kurati ma rules nema systems are not governor. They belong to the kingdom of God. Ukaona Jesu panotitsapura achimunama anochiti, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Zvotora kuti ukasanamata uchidaro, there is a wind yepanyika iri kutoita prevail. Kusvika iwewe waikansela, wati kuda kwenyu ngakuitwe panyika pano, thy will be done. Ukasatodaro, pane kuda kwevamwe vanhu kunoitika mulife mako. Zvavakutemera ndo zvinoitika.
Saka kusvika wakuzvikansela nemuromo wako kuti thy will be done, kuda kwenyu ngakuitwe, nokuti ukasada kuti kuda kwaMwari kuitike, pane kuda kwevamwe vanhu kunoitika. So your mouth is a tool to cancel every negative issue against your life. Dzidzisa muromo wako kutaura zviri positive na 2020. Influence iriko sometimes inokudrive to the negative. Maonero uri kuita zvinhu. But I've come to challenge you this way. Learn to look unto Jesus. Nokuti vese vanotarisira vanhu and they can still fail. Even money can fail. I love statement rikunamparidzi not man answereth all things. Ndakadzisama ndikati iroro shoko zvarinongoreva parinoti money answereth all things. Rinotongoreva kuti mari inopindura pazvinhu zvese, asi haireve kuti inopindura zviri correct pazvinhu zvese. Nokuti chinonzi minduro ti yes or no. Saka zvikanzi money answereth all things, haina kuti mari inogadzirisa zvese, inongopindura. Ukaita HIV inongopindura ichiti chachaya. Tenga hako mafurutsi ita zvaunoita ichi wataunodya bata hapana. Inenge yapindura. Kupindura kunongoreva yes kana no. The real answer iri yes yaungatsvage nhasi is Jesus. Handa kuti church, handa kuti prophet, ndati Kristu Jesu. Nokuti there are times yekuti muna 2020 aim yako ndeyekuchinja church. Pandaipinda kusi powerful ndakaenda kuso nobva zvinhu zvangu zvichasimuka. The real and total change is when the word changes you. Iri rikasa kushandura, hakuna prophet anopinda on behalf of the word to help you out. Saka chiona no matter the prophet is so powerful, ukatoenda kuchechi kwemaprophets, they preach. Why preaching uchiprofita? He knows kuti kana tikaprofitana as long usina knowledge nemaprinciples hazvikudi. Chinoita kuti prophet vaparidze chifunga kwakwe ivo vachiona. Why waste their time kuvhura kunamika ngavangutaura kuti zvangu zviri kuita, but vanotoziva kuti zviite. You must know what to do. You must know to apply the right principles. Amai Loti vari mumba yevanhu vaponeswa but vakafa. Hazvina basa ucheche wapinda nevanhu cheche vanoremekedzwa kwazvodi unogona kufira imomo. Mai Loti family yavo ndo yakabvisirwa nengirozi, mhuri yavo ndo yakawandirwa favor ikapiwa tip yekunzi kudai panotsva munhu, but vakatsva yet vari muright family. So haisinyaya kuti unopinda chechi inonzi ndo iri right iri powerful, ungangodaura uri type yamai Loti uri muimba yakanaka but zvako zvichifira muroti. Ndono umapurishito. So kana une pfungwa kuti ndakuchinja chechi chako haisi powerful, dai watotanga kuchinja iwewe kwete chechi. Because hakuna inokuita, unaona kuenda pa high school obuda nemalori sounds. Avangokunyara kuti mama uri paprince angokupai masi pama-e, unoita e uriko. Inauye kuti iwewe concentration yako yakamira sei. Ini ndakafoira kakwakapasa vamwe isaine kuti zvataidzidziswa zvinopasisa zvaisvikira pazvinofoirika. Chachai chakudiwa is improvement. Hachi chimwe chikoro inini wacho pachikoro ichocho hataigona kunyepera vabereki vangu kuti maticha acho anga asiri serious. Bhozo panext pangu akaita 6 ma-A ini 6 ma-E. Kurati taitoudzwa zvema-A but pano zvaisvika zvichiita E. Saka padi kuchinjwa chikoro, pada kuchinjwa maitiro angu pachikoro ipapo nokuti manotsi acho aripo. Handina kunzwa Mwari vachisika hove. Bible writes, and God commanded the waters to bring forth fish. And God commanded the waters to bring forth fish. Okay, I'll read verse 20. Genesis 1 verse 20. And God said, let the waters swarm with swarms of living creatures, and let the birds fly. So God created the great sea creatures, every living creature that moves, with which the waters swam according to their own kind. Zvora kuti unofanirwa kuziva source yechinhu chauri kutsvaka. Ivhu ndo makabuda miti. Handa kunzwa pachikandwa mbeu, but miti yakaita sprang out from the ground. Zvoreva kuti kune zvinhu zvaunofungidzira kuti hauna but wakazvipihwa in seed form. Munhu wese anopiwa chinhu in seed form kana asina wisdom ne knowledge anofa achitsvaga chinhu ichocho chaainacho nokuti haagone kuchinecha kuti chikure chive chinhu chaanoda. Alright. Munhu wese anova nemhuri obva abereka vana
chaari kuda haasi mwana, chaari kuda munhu mukuru anogona kuzoita take care yeupenyu hwake. But chaari kuda ichocho hachibereke chiri chihombe kudhara chakutomuchengeta. Unochirera, shona yoga yati chirere chigokurerawo. Kurati kune masystems aunotorera kuti azokurera. In other words, Mwari vane zvinhu zvavanokupa mulife, zvavakatokupa izvezvi, zvauchiri kungotsvaga. Why wakazvipiwa in a systematic way yekuti zvinotoda your effort kuchibuilda. Jesu paakauya panyika haana kuuya ari son. Bhaibheri rangu rinoti, unto us a child is born, unto us a son is given. Isaiah 9:6. Zvoreva kuti Jesu paakatouya, akatouya kari kachechi, kakatengerwa mapampa, kakafidwa, kakachengetwa, akazoenda pacross, akatiponesa. Kurati ruponeso rwakatorerwa nemunhu. Munhu akatsika-tsika apone, nokuti chinomuponesa chinotomboda kubatsirwa naiye anofanirwa kupona. Datangoya murume mukuru wobva ndatoya kuzokufira ise pamuchinjikwa. Yainetsa. But akauya neprocess iri natural, iri common. That's why vanhu vakaramba kuti ndiye. Nokuti vanhu vanofunidza kuti kana uchinamata Mwari, every answer yaMwari iri miraculous. Pane mamwe ma-answers aMwari are just ordinary, yet they carry a miracle at the end. Pane vanhu vakauya nehama yavo kuna Jesu ribofu, chifamba naye achidonza maoko ndobva muchita pana Jesu. Jesu ndobva abata futi maoko emunhu iye, ndobva abuda naye muguta. Uri kuona time yabatwa ruoko naJesu achifambwa naye, anogona kutifundzira kuti haasi Jesu. Nokuti zvekubatwa ruoko uchifambwa newe zvinoitwa kana natsana wako. And atouya akabatwa nevamwe vanhu vasina kana minana, ndokubva aiswa kuna Jesu, ndokubva aitwa the same thing yekungobatwawo pasina kana minana. Vari muprocess yekufamba vari two. Remember, chiri kudiwa nemunhu imiracle, ihealing, kuona. But chatanga kuitwa naJesu handicho chiri kudiwa. Jesus is just leading the guy outside the city. The guy haasi kuda kuendeswa somewhere, ari kuda kuporeswa. Ndo imwe challenge yatinayo. Sometimes you are in a process yekuti God, before he heals you, he wants to lead you, he wants to walk with you. Saka iyo yekuti Mwaramba kutungamirira afambe newe atide, togoda kuti Mwari wacho aite zvinhu muupenyu. Ndabotara nemumwe ndikati ako munhu wacho madi kuti muuye kuchechi Sunday, zvikanzi munoprofita nekuti tikamambira kose atone target zvinhu zvaari kutsvaka. Mwari wacho Mwari haasi paprogram yezvinhu zvaari kutsvaka, ari kutsvaga mamiracles acho kuti zvake zviende. Truly is a God of miracles, but there are times yekuti he wants to lead you without any miracle. He just wants to lead you to have a relationship with you. Prodigal son achibva kwaakabva apera basa aine nzara hembe dzakagaruka asina kana bhutsu, baba vake vakamuona at a distance, ndokubva vamumhanyira vakamubundira. Iye chaari kudzokerera kumba hakusi kumbundirwa, hakusi kuda kumhanyirwa, hakusi kuda kudiwa, ane nzara. He's so hungry. Chamudriver back home is hungry. But baba pavakamuona vana kutakura chingwa vakamhanya nacho, vakamhanya iyo vasina chinhu. Unoziva here kuti time yakambudirwa nababa, mwoyo wako waingoti mudhara dai moziva zvandikutsvaga, magadzirisa izvozvo. Akatotanga kufamba nababa aine nzara, aina baba. Do you know kuti kune time yekuti unofunidza kuti hauna Mwari, nokuti nyaya yako haisati yagadziriswa. Yeti Mwari anogadzirisa nyaya yako ari kutambofamba newe. Une time yaunogona kutoti usati pane musituation yangu kuti asidai Mwari apindira panyaya iyi. Atori newe already. But the challenge is your target is the miracle, the healing, not the leading. I'll leave that subject, I'll preach another day. But you got to understand the change. In this year, is how to receive. People, they think they receive, you also got to receive. That's the way to receive. No, that's the first stage. And that first stage is very dangerous. You never get anything by saying I receive. What's the second stage? To get knowledge on what to do. Receive your house, I receive. Mastendi anotofambirwa. Ora tikakunamatira kuti uwane basa, ani unofanira kutsvaga basa. Bana tinamazita makambani tine nyasha chete. Iyo ndofanira kuziva kuti kudeuta, kueconnect uchifamba uchienda nema CV. And hausvike ipapo usina kana pepa, woti takanamatirwa munhu washe riripo irapo. Tiriwe nyasha haupinde. And if I interview, how the type ya church and type ya pastor.
qualification. Hakuna company inoti amunobata muri kupi. Vanobvunza kuti munogona here magetsi. Oti andagona hangu but munhu washa akataura nyasha dzinotyisa. People hear me very well. Mark 11:23 and 24. You know, to believe. When you pray, believe so that you receive. When you pray, believe so that you receive. When you pray, not prayer, when you pray for something, you not receive that thing. Why? When you pray, you receive a revelation on what to do. 1 Kings chapter 17 verse 53. You know that Elijah I can hear abundance of rain. Now Garabas put in the ends why no 9 prophets. Sans Agando Fugama. I can sort of Pagakubagatanga Kunyangetera. I am Kunyangetera Bray, Nakunaya by prayer. I am Kunyangetera Akapika a revelation. You could teach to Mamun, Anotarisa towards the sea. Yatin dance, Waichanaya, Degum Soro, Abunotarisa Yakanaya. But he understands. Could he Chandiri Kuda, Chirimu system, Yajun Jatina. Do you know Jorodo to Marabiti? I would just mean Sandiwe. No, already, you know, Tangira Kuno take over. Munoamari Paka taken here abundance of rain. Paka to Mamranda towards the sea. Murandana Zogatin the one that you need to pack it to Subuka. Undong Vati Shua, Chitaura up, Putenda Muraya Kuya. Chinomupa kupilifa kuti mvura iri kuzonaya. Kunzwa kuti yakanaya kare. Pane zvikuitika mairi. Akanotarisa towards the sea. Mvura yakanaya. Zvanzi ndaona chiri kurise like a man's fist. Uyu ndokubva aziva kuti zvataura Mwari zvaandivimbisa zvaakuitika. But every promise in a process. I'll repeat. Every God's promise in a process. And the process is not demand that discipline most of the times. Mary waparidzwa Evangelist na angel Gabriel kuti uchava nemwana. Mary ndokubva abvunza zvinogona sei ndisina kuziva murume. Kwete ndisina murume, ndisina kuziva. Nokuti murume anga naye, she was in a relationship with Joseph. Ukaudza munhu ane murume kuti muchava nemwana, ungaudza murume wako kuti mazoenda kwana ndiye. But uyu paakaudzwa kuti uchava nemwana, ndokubva abvunza kuti chirudzii. Ndisina kuziva murume, kwete ndisina murume. But aruda kutsvaga knowledge inodemanda discipline. Why? Nokuti Joseph akangoda kumubata-bata anofanira kumuudza kuti imbomira humu program zvakanzi ndezvemweya. But anofanira kugara achidinaya Joseph kusvika nhumbu yabata kusvika abereka. Nokuti akaudzwa kuti uchava nemwana usina kuziva murume. Saka murume nyange uinaye basa rako meri manje nekuti Joseph akangokusembera so ukaona kukisa-kisa omudza kuti anogumira ikoko hamusi muprogram. But there are times yekuti chaukaudzwa naMwari kuti chiitike chinoda kuti urambire vamwe vanhu vari close newe kuita zvimwe zvinhu newe. Apa pakaipa manje. Unoziva kuti vanhu vaifamba naJona mubhoti chakaita kuti vararame vakanyudza Jona. Yet Jonah was a prophet. Wende mwana wesangano prophet Jonah pavakanyudzwa mvura mhepo yakapera. Also there are times yekuti matitles aunotyaya unomirira mhara. Pane kuti iye anyure nekuti iye akanyura anobuda. Saka hana problem nganyure. Yewa Mwari pane kwaari kuenda naMwari wake. He had the title Prophet Jonah, but he was a problem in the boat. So there are times when your problem can in a title, it's hard for you to believe it. Here you can see. We're going to need prophet papa. One practical. No zamu prophet after the continue. So every promise of God carries a process you need to know. You can receive, ugata receive. In first stage, I see final. I consider to receive. You know, there excitement and improve you believe. But after believing, you must get knowledge on what to do. Nama yataita ndeyekuti takangofunza kuti kunamata imagine kuti munhu wamwari akataura zvinhu zvichakuitika there are things zvekuti hazviitike Evhini akataura kusvika waziva zvekuita nyangwe pataurwa. I'll give you an example. John chapter 9.
murume akasvikirwa najesu ari bofu. Jesu akamisa mavhu kumeso akamutenda unogeza. Bhaibheri rinoti akadzoka achiona. Zvotoreva kuti akabva pana Jesu asikaoni. Nokuti Bhaibheri rinoti paakanogeza kuSilomu akadzoka achiona. Zvinotaura kuti nyangwe asangana naJesu akaenda ari bofu. Osati atadze kuti mwari wacho unaye, but asi kuoneka zvaunonamatira. Murume uyu haana kuona nokuti asangana naJesu. Zvanzi akati anogeza ndobva akadzoka achiona. Zvoreva kuti Mwari ane zvimwe zvaachaita newe, zvekuti kana aita newe unofanira kuziva kwekuenda nezvekuita kuti breakthrough ibate. Iye newe hapana breakthrough nakuti Jesu akatorifeya munhu. Statement yekuti Jesus is my last bus stop. It is very dangerous. Can also have this kind of understanding. In last bus stop when you know to do what Jesus is telling you to do. Nekuti murume akasvikirwa naJesu akaiswa mavhu. But anabatmia vanakuiswa mavhu vanongonzi chiona. Ndopane danger yekuda kurarama netestimony yemumwe. Testimony yemumwe ngaikusimbise kuti Mwari vanoita zvinhu. But kuti vachaita sei pane zvako, it's different. Imagine achiswa mavhu kumeso, opunza kuti ndana rundidaro, ondini Jesu eNazareta, oti kunyepa hakuna Batmia munambodaro. Usati kunaoneka history so. Osana mutana msiche dai. Kuna na mama tawari munorondo stake. So they miss revelation and the new things of God. Ukaita nzota ya mwarisha ya haite so. But the scripture I need to read this one. Just excuse me for the beginning of the day. I'm sure that I put it out, but that I'll pay it, but I love this one. Asana mzomu na yakite isachi tendereri. When we start kunyepera bana, isitumira pa shoko, totara zuri shoko. Mwari arubira dai, Jesu arubira dai. Let me give you a scripture that will just challenge you for this coming year. John 20. John 21, verse 25. Now there were also other many miracles that Jesus did, which every one of them to be written, I suppose that the whole world itself could not contain the books that will be written. Verse inoreva kuti zvakaitwa naJesu zvese hazvina kunyorwawo, pakanyorwa zvimwe zvacho. Dai zvese zvakanyorwa, dai nanhasi panyika pano pasina mabhuku angatakure nyaya idzodzo. Saka paunoti zvinoitwa nemunhu Jesu haana kubvira azviita, pamwe ndo zvimwe zvacho zvisina kunyorwa zvaaita. So you need the Spirit of God more than the spirit of criticism. Aiwa, basi Mwari, kosi tinovhura apa, tinovhura. Unoona ngochivhura iwe usina kuvhurika. Nokuti even munhu akangoenda kuchikora anovhura. And anotoverenga achitonzwa. Problem yebhuku iri manje. Ukangoverenga ukanzwa, disaster. Unofanira kuverenga kuti uziviswe. Zvawanzwa isiriyo nyaya yacho. That's true. Saka uramba ukamira. Pandaverenga apo wafanira kuti atona namangwana takanzwa, ukuda zvisina kunyorwa. Ndo zvaunozwa ndo nyaya yacho chaichayo. Kuparidza kutsanangura kubva pane zvaverengwa kuchitsanangura dzimwe nyaya. Why? Nokuti Bhaibheri rakanyorwa kudhara, iwe uri kurarama nhasi. Rakanyorwa nguva yekuti vanhu vainga nengamera vasina kana laptop kana motikari. Saka pese paunotodarisa prayer according to the Bible, make sure kuti uchanamatira mbudzi. Why? Nokuti ana Jobho vane mbudzi vane makwai. Iwewe izvezvi uri kuda matex, uri kuda laptop. Bhaibheri hamuna anga anayo. Phone. Solomon the richest angari phoneless. He was not reachable. Solomon. You own a phone. But look at them Bhaibheri. Isa toita zeibom. Rest of phone. Hamuna anayo. Atiite zviri muBhaibheri. Tinoitwa neBhaibheri tiite zvatofanirwa kuita mazuva edu. I'll repeat. Atiite zviri muBhaibheri. You must rightly divide the word. Kuunderstand uku kudhara asi mazuva ano ndokudivide kwacho. Lot akarara nevanasikana vake, iwe nevako hausati. Asi zvirimo, hamunoti unonokerei. Anonoita zvirimo. Inosvika kubama nerongo wauratidza vhesi kuti ona wangu ndo zviripo izvi. Chachaya. Ko iwe haudi kuita zvisimo kwa zvirimo. But inyaya yekuti you rightly divide the word. Unozati zvakaitika but hazvidiwe, zvakaitika but iera, izvi zvakaitwa nekufunga kwemunhu, iyi ndo pfungwa yaMwari. Umu mune nyaya dzakaitwa nevanhu nezvinodiwa naMwari. Two things. Mune zvakaitwa nevanhu
zvimwe zvacho zvisingadiwe naMwari umu. Saka ukaita zvese zviri umu unoona kuita pasingadiwe pacho. David akabvuta mukadzi waUria akatouraya Uria wacho. Iwe usati wabvuta enda usati wauraya murume wacho. Murungodanana chete unoti kunonoka. But by rightly dividing the word, kunozvati zvakaitwa but hazvidiwe. Saka hatiite zvirimo tinoitwa neshoko kuita zvatofanirwa kuita mumazuva edu. Mazuva Jesu akasingaparidze nemaiki ngorova dry manual. Ukada kuita nezvemubhaibheri unochikanda pasi rova ukadaro. But nokuti uri mumazuva ekuti technology yacho provided unokuwara. People hear me very well. 2020 chihombe mindset yako nokuti ma-old systems nema-old ways awaishanda nawo haakugone kuti ugamuchire the new thing. Saka uchiona kuti kamwanasikana kana kari kadiki so hazvitoti kaite nhumbu. Why hakana a strong backbone to carry the pregnancy for 9 months. Hakana eumbu inogona kutakura umwe mwana. Saka Mwari vakazvimisa kuti hazviitike ikoko kusvika munhu amature. Kureva kuti pane maturity not demand for you to receive something. Usaone tuwana tudiki tunewa 4 years 5 years tuwasikana wakuna turi barren. Hatusi barren. Tokamiswa ne process yekuti hatisati developer enough to carry the pregnancy. So izvezvi Mwari vane zvinhu zvako. But you are failing to grow by faith. Oh, it's this one. Hebrews 11, 23 and 24. Hebrews 11, 23 and 24. Hebrews 11, 23 and 24. 23. By faith Moses, when he was born, was hidden for 3 months by his parents, because they saw that he was a child, a beautiful child. They were afraid of the king's verdict. 24. By faith, when Moses was grown, he refused to be called the son of Pharaoh's daughter. A personal decision, a choice. Akura pakutenda, not by age. By faith when he had grown up. As a believer, you don't grow by age. You grow by knowledge. Why? Faith comes by hearing, hearing by the word of God. So faith, in other words, in knowledge. Because it's hearing, it's knowing the word. So by faith, when he grew up, he refused. Anakuti kuti baipapo paakakura mukuziva inside, akaramba comfort zone iri outside, kuramba kuva mwana womwanasikana waFaro, kuramba mafaro, kuramba zvakanaka nokuti waane revelation. Is why Faro akauraya vana vese vechiHebrew. Munhu akapotsa kura ndi Moses, ndokubva ada kumuuraya mentally. Rufu chairwo handi nokuti munhu afa akatoenda kuburial. Kufa chaiko kufa mukatu. Saka uchiona kuti even nhasi munhu anogona kuprefera kutenga CD larineti dembo achisiya ramaskiri mupenyu. Why? Nokuti munyango akafa anoimba upenyu, uyu mupenyu akuimba zvakafa. Kufa mukati kuri dangerous. Hakudi burial but unenge wakatorwa pasi. Faro akaona kuti vese vanongouraya vana, saka pane one chapona toda kuchiuraya in a diplomatic way, ndobva ada kuchiuraya inside. Ndotsika dzinoshandiswa kuti nevarungu manje pavakakolonize nyika vakaziva kuti one day these people get independence, one day tichabuda muno. But the only way yekuti tirambe tiri pamusoro pevanhu, let's make systems dzavanotenda. Ngatibvisei tsika dzavo nezvavanoita, tovapa mazita echirungu, tovadzidzisa zvechirungu, toita zvechirungu. Vakatidzinga urungu hwedu hunosara nawo. Saka kana vasara neurungu hwacho vanozofanirwa kuda murungu wacho vega. Saka uchiona kuti takavarwisa vakaenda apa tinoda kuti vauye vakatiuraya mukati unobva matakafa. Ndototemba vaizvo. Wanza tichiti wopeni baba madimikira kuti uyai. Vatakati kudai kuno kuti tikaina takunyira matsamba ekuti awayo dzokaya kumatokwara dzokaya. Why? Vakatiuraya mentally. Tetsu hombe kufa
yake nechino chinonzi adoption. Adoption iripo. Waberekwa kumba kwemaslaves, wawadhopwa nemhene, unenge wapinda. But Bible robva rati paakakura by faith, akaramba. Kuramba kwaanoita kuramba zvinhu zvakanaka. Why? Anoziva kuti izvi zvakanaka izvi zviri kuuraya purpose yandakaberekerwa. He was born to take people out of slavery. Saka iye paakaberekwa akanogara kumba kwaFaro, iye hasisina nhamo, anogona kungoti tiri bo kubasa ndaizviona pataishanda kuindastry, maiti mukaronga zoti pei shoma komana toda kustrike, mulungu akanoziva kuti nhasi hatishandi takatojamuka, pei haisi kuita. Mulungu akasika kuzviziva kuti vanhu vada kuronga strike, ende mukuru wacho ari kukonzeresa ndiningi. Ningi anoshedzwa kuofisi, achipinda muofisi for first time anoti wafuti kofi, kugara apa kofi mabhisiketsi aya. Vapedza kudya wabvunza ichi chiri kuitika, unonzwa statement yemunhu aguta manje, vari kuti mari ishoma, asi yako yawanda, yake ichiri shoma but adya. Why? A corrupt were thinking next stomach. Uku kunogona kutonga uku ndozvinoita kuti musikana ave hure nzara inogona kutonga mafungiro zvodambidzira kutoti upenyu hwacho hauna basa, chero ndaita zvandaita kuwana mari. Instead yekuti njere dzitonge dungu rikatonga uku wakuvara. People hear me very well. 2020 inyuu ye kuvanhu vane new mindset, kuvanhu vane old mindset. Yakatoshanda gore ndi 2019 futi. Why? Nokuti paunopinda mu new system, have a new mindset. Mwari achida kuendesa vanhu auriti, Mwari achida kuendesa vanhu Deuteronomy 10:11. Mwari abvisa vanhu kuIjipita achivaendesa kuKenani, ane chinhu wani chaakada kuti vazive vasati vatora land. Why? It's one thing to own land, it's another thing to enjoy the blessing of owning land. Kuva nevhu haisi guarantee yemaguta. Unogona nenzara mune minda. WekungaZimbabwe unozvizwisisa kuti haasi madimikira. Owning land haisi guarantee yekuva nechikafu. Why? Inyaya yemindset. Kana tairima kumusha tichirima on a small scale zvekufidha mhuri dzedu, tikava nemukana wekuona land hombe, chatofanira kutanga taadjusta mindset yekuva neburden to feed the nation. Nokuti izvezvi munhu ane munda mukuru but pfungwa yake ndekuti dai mhuri yangu yaguta kwete nyika. Eka satoda kana achitokohwa witi nejeko isaini yekuti ada witi yake sojo chimoto chake nevana vake. Vanhu havana burden yenyika ka. I wish one day I'll get the privilege to speak to people vane responsibility for the nation, to empower them. Why? Nokuti Mwari ndo zvakaita pakapa no land. I'll read. That's Deuteronomy 11:10. For the land that you are entering to take possession is not like the land of Egypt, from which you have come from, where you sowed your seed and irrigate it like a garden of vegetables. That type of agriculture yamakunoita manje, farming, it is different. Nokuti ukuma akuno own land, uku you were living as slaves. So when you own something on a large scale, you need a new mindset. Chinopa munhu kuti apiwa fuel yokuti arime netractor rake mumunda afeed the nation, otengesa diesel racho, ada kufidha vana vake, haana basa nenyika. Munhu akapiwa mukana wokuita zvinhu zvikuru for the nation, one thing, he must have a burden for this nation. Rwadzi rwakuti Zimbabwe inoita nzara, kwete kuti chero vana vangu vaguta, it's okay. Ndozvinoita kuti munhu atengese diesel. Tractor raifanira kuti mamahectares ekuprovaida chingwa, anotengesa diesel, otenga chingwa chavana vake. Nyika yanyura. Apa Mwari aitopa vanhu tipa asati avapa land, kuti varume land haisi nyaya, mafungire yenyu panew status ndo nyaya. So 2020 haisi nyaya, a new mindset matters most. Zvanzi naMwari kwamuri kubva maidiridza neirrigation, kuti maidira nemasystems ari on the ground, kwamakuendesa large scale, Mwari unonaisa mvura kubva kudenga, kwamuri kubva maita like a vegetable garden, pamakuenda it's a commercial system. So you need a burden for Israel. Samwari asatapa vanhu land, akavapa new mindset.
Why? An old mindset per land is dangerous. You can starve while owning many hectares of land. It's unfortunate, it's very sorry. Hauna chaunochemera kuna Mwari kuti nokuti munda wacho uripo but une uswa. Kadini kawakarima ndikokuti timu rako rigute. Why? Hauna burden nenyika. Moyo wako haurwadziwe neZimbabwe, haurwadziwe. Unongozwa kuti kana wafana wangu waguta bhoko. Why? Nokuti takabva mukusaona land. Tichitora tumaportion tichienda kumareserve nekudii. Twatazowana mukana wekuwana land yacho. Mindset ndokubva yaramba iri kusystem of the old. That's why Mwari akatipa timu rake kuti old mindset new environment inopa hanga maenda kupromised land. We are live on Facebook. I'm sure some will just hear this. They can adjust. They must have a battle for the nation. It's a good opportunity. Yekuti muone hectares akawanda land. But chikuru ingwa moyo wakuti this nation must not starve. Kwete vana vangu, kana waida zvana wangu wafana kulima kuseri kwemba. Kana waida zvana tsana wako nana bangino wafana kulima kuseri kwemba. But paogatora mahectares akawanda, Wadziri wa Zimbabwe have a burden for a nation. Do you know it's a sin before God? Could you know opportunity to feed the nation? A selfish motive is not good before the Lord. Why? Nobody can what trust when there's a kakura. So, what do you want? Could you make trust for a reason? Deuteronomy 8:18. So, but not, I'm Jehovah God who give you power to make wealth. So that you can establish my covenant. But chini cha unopiwa cha unowana cha unowaniswa na Mwari chine purpose. Ukawana a big land, purpose to feed the nation. Ukalochilima kuseri kwemba, purpose to wafana tuwako. There must be a different mindset. It's our first day. Let's just conclude with this. Just give me 2 minutes. So 2020. It is already done. But the main secret to Ziva, to have a new mindset. My old tactics, they don't pay. From 2019, check your life. Usati watu waroi wangu wanozodi wanokumusha kwedu wanonita zakati iwo wacho urikuita nezve have a better even moyo. That's why Mwari even by in terms of marriage vakatotaura kuti murume achasiya baba naamai kuti marriage ndeyevarume kwete vakomana. Chirungu chinoti men kwete boy. Why? Not when you become men you carry a responsibility. You are no longer a boy. Marriage wakura is entertainment, irresponsibility. Percentage entertainment time yacho ishoma. Maazireza kuzoti vana vadyoiwa dzimai vadyoiwa pekei 10 minutes no joy. Mama hours yakubata musoro wakadai so. Zvinopa budera. Saka zvakanzi it's for men. Asiya mukomana. Ukazviita uri mukomana unozvitiza. Ndezvevarume. Ende ukazwa chiti achasiya baba naamai. Hakusi kunzi pandukira vabereki vako nokuti waroora. Kusiya kuri kurehwa baba naamai. Baba naamai relationship marriage. Zviri kunzi usatakure mindset yemarriage yekwawakabva uchinointroduce mumarriage yawapinda. Pane time difference nekuda kwekuti avakaroorana kudhara nemareasons are different. Maroorana nhasi munyika yadevelopa mune different reasons. Isanamai vedu vakaroorwa kunzi vaishanda vaitoonekwa itakura mashinga uri nekudii. Isweda adzimai hatinamboona kushanda nekuti tine stove. Kungoti ta vakutobika vedu vaibva neshinga dehuno chipura ndipano vachionekwa nokunzi mwana ane basa. Saka ukatakura kare anamai vedu vaigariswa kumusha mudhara ari kuno kutaura type yedu hatitenderwa kudaro ende hatifanirwa kudaro. Ndini muweni ndiri kudaro wemazuva ano haibude hatizvigone. Usanyepa ungonozvikwanisa piwa madhamu mwedzi vari kumusha kuuzunda uri tonasi iwewe manje ende toshedzera kuti ndizanowaona iwewe manje haudaroe
unenge inini kai watidaro izvi wangu unofana kugara naye zvakatosi saka kana bhaibheri ichiti murume achasiya baba naamai zviri kunzi siyai old mindset marriage yekare. There are things you can learn from them, but there are things that are not worth to apply in our time. Tine zvatinodzidza kubva kuwanano yawo, but tine zvimwe zvatisingafani kuapply muwanano dzedu nokuti there is a gap time difference. Amai vegara kumusha chita zvavanoita, isu tinofana kugara muno mutauni tese tichihasla tichiwane mari. Different mindset. 2020 igore nyowani, but ukapinda uri mudhara unorikala robva ravadhara futi. Zvinhu zvitsva zvinoda a new mindset to approach and so that you can receive the better things. Pane zvichatoitwa naMwari mugore rero. Mwari agara akatoita kudhara. Why? Nokuti Mwari hapinde new year. The Alpha and Omega. Haararami mutime, anorarama mueternity. Haisi surprise new year. Hii new year kumunhu kuna Mwari semotwani. Zvoreva kuti mu new year macho ane provision yaakaisa. That's why vaIsraeri pavaifamba kuenda kuKenani vakanzwa nenyota, Mwari vaingoti kuna Moses, rova dombo iri. Kuti vaitofambiswa murodhi ine mvura yavo, Mwari azoti pano vachanzwa nyota ende dombo richavo. Kuti vasati vaenda Mwari anga atobva ikoko achiuya kuzovatora. Saka Mwari ari Alpha and Omega, ndiye kutanga ndiye kuguma. Saka anenge ari kuno achida kuti uye kuno. Saka zvaanoita anouya kuno kuti aende newe. Saka time yaanopfuura nepano asina iwewe ndo paanenge achirongedza achiziva kuti pano uchasvika waneta uchada mvura woisa dombo, wosvika pamwe pane mvura inovava pamara pobva pava nedanda remuti raanoisa pasaidi raanozoudza Mozisi kuti kanda danda remuti mvura yotanga kutapira. Haisi coincidence kuti pane chimuti chinotapirisa mvura. Mudhara aitoziva kuti apa inovava saka pari kuda solution apo. Saka Mwari kwaari kuda kuenda newe ndo kwaabva. Saka hauna surprise, hauna chinyoni chaunomuudza. Iwewe ndiwe uri munew year, iye haasi munew year. It's an old year. And anotoziva manidzi nezvese zvauri kufanira kutsvaka imomo. Saka akaisa provision. But what you need to do, a new mindset. Romans 12:2, you know, your mind must be renewed. Kwete removed, renewed. Pfungwa ngadzivandudzwe neevhangeri. Just switch chimwe chacho ichi. Chese chaunotarisira kuti Mwari vachandiitira vakatoita, but hazvigamuchirike nepfungwa yekare. Kana last year waitarisa nhinga achazodai, this year tarisa kuna Mwari kwete munhu. Men can disappoint, but God will never disappoint you. Unoziva kuti Mozisi akatofa unasati apinda Kenani. Ndikatsanangura apa. Mozisi akatofa unachiri murodhi. Mwari wedu kuti adzokai Mozisi afa hamunozopinda sei. Rwendo harisina Mozisi nderamwari nevanhu. Moses was just a chosen leader. But inzwa leadership ya Moses inogona kufa, but the leadership of the Spirit of God will continue. Saka weti hatinoenda naMose, munogona zopinda naJoshua. Nyaya haisi pakuti Moses or Joshua, nyaya iri pakuteera shongwe yegore. Your focus must be on God, not man. Munhu ukamutarisira akakundikana anongokudza kuti ndiri munhu wada nditese. Ende itori mindiro yakakwana iyo. Munhu akakundikana anokudza ndinenge iwewe. Every good hospital in a mortuary, that's a sign that no matter how professional a doctor is, pane paanokudza kuti Mwari vaita kuda kwawo. Ende hakuna doctor akadzingwa basa nokuti vanhu vafa. Anotoshedzera kuti next. Munhu achioperetwa ofa anongopusha tisei woisa paside oti mumwe. Ende wao unaba kana ukatobvunza kuti kwauya ufa vanoti atati umwe siyana nezvaenda. Kuchipatara kunofira vanhu kunorarama vanhu. Isaini yekuti takapana doctor privilege yekuti kana munhu akatofa you remain doctor. Hakuna doctor akatorwa mapepa kuti vanhu vafa. Basa ndosaka kuti basa racho rinonetsa kuti uriite. Why nokuti rakachipa singaite. Kana munhu akafa is problem. Haunzi wakundikana zonzi nguva yakwana. Noma graft kani.
already iwo unoshanda ukakundikana kuita chinhu unofaiwa. But doctor munhu akafa nonzi ishe vaita kuda kwawo. Nonzi doctor chonzi ari pastrike dai imwe mari vanhu vachifa. Anoshedzera asindouraya but mari yangu ngaiuye. They are professionals but they are still natural. Amen. We need God. Yes. Tinoda Mwari. Tarisiri ngaive pana Mwari kwete munhu. 2020 ukazembera panjere dzemunhu Bible roti akatukwa anozembera panjere dzemunhu. Vhesi inotaura kuti kana pane dzako futi ukadzizembera unototukwa nekuti uri umwe munhu futi. Your trust must be in God. Amen. Kana waisa trust muna Mwari, get knowledge, know what to do. Namata haisi magic. In relationship na Mwari, anogona kukupa revelation, a formula of so that you must know. Ndani 42 years. Ndani kwaitika makrusade mamwe taatenda mamwe tatoitawo. Ansanda mboona miracle yemunhu akanamatirwa ari dofo akaita engineer. Ameno kana kwenyu muchechi muchizvita. Ansanda mboona dofo akanamatirwa akaita doctor. Andisati. Takaona zvirema zvichisumuka, mapofu achiona, but hakuna dofo rakanamatirwa rikaita engineer nanhasi. Indama miracle ziwa yasingaitike. System iyoyo haiwanikwe kumiracle site. I'll give you an example. Mwari akati let there be light ukava nechiedza. Ndiye futi akasika zuva. Anosikirei zuva kana chiedza chiriko. Chiedza chaakataura pekutanga, it's a miraculous thing, hachina source. Akangotaura kwava nechiedza. But paakasika zuva, ada kuti kuve nechiedza chine source. So kune zvinhu zvinowanikwa mune source muprocess. Kogoita zvinowanikwa mumiracle. Hakuna miracle yedofo rinonamatirwa robva raita engineer. Nanhasi hakuna. I mean, I stand to be corrected. Kana kuchiyo kwenyu muri powerful zvekudaro. Kuti mukanamatira dofo rogonoteta doctor. Tingatopinda weko. But ndani 42 years hakuna. Why? Remu iyo you must learn and know things naturally. Yes. What is spiritually? Naturally you must learn and know things. Hakuna matirwa kuti waite engineer. Vanhu vanofunda. Yes. So 2020 chauri kudai wewe chiri muremu yemiracle here kana chiri muprocess. Kana chiri muprocess, know what to do and the grace of God will help you. Mwari makarangarira David akauraya Goliath nedombo. Dombo it's created by God. It's not man made. But the sling is the skill of men. Moses akaburitsa vanhu mukamuchengeta mneo river. Haana kuflota by grace. Akaflota nekuti mai vake vakagadzira tswanda basket yavakanama ikatoshanda nemasystems ema-laws of flotation. Moses haana kuwanikwa ari pamusoro pemvura, akawanikwa ari mubasket. Basket i-human skill iri kuchengeta chinhu chine mweya waMwari kuti chizoita basa. So ukaneglect basket wanyudza Moses. You are anointed, you are called. But ukaneglect processes are natural. Unobudza kuti mufundisi wako haana power. Tavakandimatira so but andisikuona zviri kunyatsoitika. Vakakunamatira vakakupa nyasha asi unezvo. All right. Psalms 23. Inoti akazodza musoro wangu namafuta mukombe unofashuka. Chinonzi musoro hausi uyu. Idea kana kuti wisdom kana kuti knowledge. Akazodza musoro. Kuti Mwari anondipa nyasha dzekufunga zvine udzamu zvine wisdom. So that mabasa andinobata mukombe zvandinobata zvinoita overflow. Overflow yese iri kumaoko emunhu yakatangira pawisdom dziri mumusoro. I remember one day ndapanika clip ndakapa example panapa. Kuti ukawanikwa une mari yakawanda muhomwe. Vachitoziva kuti haudhonze muushenda, hauna kufunda, haunzi businessman, unonzi suspect. Unotoshedzwa kucentral kunzi yawandira sei. Imhosva iri kuti mari iwanda aiwaisi but ikawanda pauri pane munhu atorerwa. Wai nokuti wewe pauri haifanirwa kuwanda, haifanirwa kupfuririra. Nokuti uku kwaunobata kwazvinowanda kune kwakontrolwa nekuku. Zvinogona kutora chivindi kuti uite mari yakawanda. Hazvidi chivindi kuramba uine mari yacho. Zvinoda wisdom. Unoda kuporokoza ukabuda negoridhe kana 3 kg ukatengesa ukaita mari, but after 2 years unodzoka pasaizi yako. Zvauri hazvichinje.
uku kunokubira unofunza kuti wakabirwa hauna. Jacob akabata mutumwa akati ndikusiya kusvika mandiropafadza, akarohwa. Ina ndaitarisira munhu haana kuti handikusiya kusvika mandiropafadza, but denga rinenge haridwo rinorova munhu ada kukomborerwa. Anoroverwei munhu ari kukumbira blessing? He is already a blessed man. Check kuti akarohwa pai, pachiuno. Grozi yaribro abva pati seingasarudza pachiuno. Saka vakaongororwa kunzi pavakanoshanda vakapiwa mukana wekuita mari, wakaudza kuti moda mari, vakati mukadzi. Saka apa pawa apa panovakuvadza. Hamina nunora naye aripo Jacob panapa. Wanzoti apa ndoba ndiuraya apa. Madhiri ndomboita patapa patitorera mari yangu yese. Mutumwa ukaona asarudza pekurova pane nyaya, ndoba nevhangeri rese pa. Ndikusiya kusvika mandiropafadza. Vakati iwewe manje une mombe, une makwai, une ngamera, unoda kukomborerwa kwerudzi. Okay, unonzani zviya Jacob? Ndimi waya kushandira vakadzi ku14 years. Saka tikati kupai imwe mari unoendesa futi kuno vakadzi. Ndobva ndichiona ichocho ndokubva chava wiki. Kana chava wiki ka uchachishandira maningi. Baba rinenge akatobva ipapo achikamina. Kuti imwe blessing yauri kutoda idiscipline. While already you are blessed, you lack discipline to control the blessing. But you lack discipline to control the blessing. Yes. Because my blessings to other, my miracles to other, but animal conditions at Singadi. Jesu aenda kumba Jairus. Apinda mumbane matira mwananga akafana kubamuka. Ani zvaakataura zvatinoignore tichifanira kuti mwana amuka. Akati kudii pakamuka mwana? Mubikirei adye. In other words, Jesu ari kuti kudii? Mukasabika anofa futi. But there is a way to maintain a blessing. Blessing inotobikirwa yamuka. Rasa rabuda muguwa yes. Visai zvaakapfeka izvi. Why nokuti haafani kupfeka zvemuguwa panze. Kurati hatidi mindset yekwawabva. Ita mindset itsva kwenzvimbo yawauya. Kumishaenda. Nazatara nyaya dressing. Dressing is so important. Simongo cheneta tifunza kuti matsotsa nemushonga. Inyaya yekuti vakamaster chinhu 1. Kune dressing inototaura uchifamba mutauni so kuti iyi mondori. Vandoziva kwawabva. Undozikana kuti iye tikagara iri zvakakanyoro mondoro iyi haisi tauni. Because kune mapfekero anonyatsokutaura kuti ndo address. Iwe uri supposed kudressa manje unobva urova address. Asauziye. Kuna vanhu vanopfeka address. Iko kupfeka kuchinzi kudressa. Mumwe akatodressa anenge atorova address. Unotoziva kuti iri Ziva kana kuti plus. Haudress unorova address. Vanhu vanotoziva kuti kuna tona zvakadai uyu. Munguva wakasava wakakuti hautambishana vanongo kumhoresa. Kune mamadairiro futi. Hana mushonga matsotsi kungodiscover zvinhu. Vakakudhauta kuti pamadairiro ukavabhaiza anogona kuuya kutsika mbichana so. Kana ngokutuma. Very soon kana ukoma kutegere very soon auya. Muno muchikutuma nakusiyana nazvo. Ani kana kavaka master so. Chotenga sadza patika iwo wada wageza maoko ako kudya wotari pamuside down. Amusoro itinaro pano. Apiti one sadza kwarari. Tinaro pano mtauni. So interesting, but it's the truth anyway. 2020 is a new year. Do you have a new mindset? Do you have knowledge? Do you know the process ya unofana wakupinda to receive what you think God is about to release to you? Do you have the humility? Sometimes 2019 wakaputsa zvinhu zvako kwete zvemumwe zvako nokuti you were not just humble. Ndakupa example yemwana wangu kumba. Madrinks ari mvillage kumba kwedu ndeye family member yese. But kamwana kangu hatina opena isi tikatora madrinks inovhura padhoo. Panovhurwa pacho manje iko akasvikire. Saka kuti katonwa kanofana kutambidza murefu wovhura. Kuda kuti une zvinhu zvako
Zvekuti ukasatenda unyasha dziri mune vamwe hauzvidye. You need others to help you. In life, don't look down on anybody. Yes. Regarding to TP 2020, usatarisire munhu pasi. Angangodaro asina kungwara sewe but akareba kukudarika pane paanosvikira. Ipapo une musoro unoita need napo ende paripo pari ne breakthrough yako. Bill Gates, a great businessman, akaya muno muHarare akasabvunza kana street kid toilet iri papa anozviitira. Why? Kune vanhu vane knowledge yearea yaunofanirwa kurespecta. God gave me this understanding. Kana kune vanhu vakuru muupenyu vakakundikana pakuita zvinhu havanzi madofo kana kuti mafailures, they still need honor and respect. Why? Munhu akaita chinhu muupenyu akakundikana haana kukundikana, akakudzidzisai vari pasi kuti mukaita nenzira iyi hamubudirire. So he's a mentor, not a failure. Wese akaita chinhu chikasabudirira muupenyu kwauri haisi dofo, nditicha nokuti wavazokudzidzisa kuti hazviitwe nenzira iyi haubudiriri. When you get that kind of understanding, you don't look down on elders, you respect elders. Zvakaitwa nababa vangu vakakundikana havari failure. He is a teacher. Why? Nokuti I don't repeat the same mistake. So automatically my father has a failure. He is a mentor. Kukundikana kwake is grace for me to learn. So don't look down on elders. Get something, learn something from them. 2020, a new mindset. Just be humble. For the Bible says, humble yourself before the Lord, and He will lift you up. So the best way the key is humility. Amen. Naaman, 2 Kings chapter 5. Naaman ari mkuru wehondo, anga ane leprosy. Ari army commander, chakaita leprosy ipere. Akanzwa kataura musikana webasa ari mumba. Remember, a commander gives commands. But chakaita kuti anopora, he was commanded by a slave girl. Kuna kuti nature yake ndo yakachallengewa. Kuti nyangwe uri commander, but in spiritual matters, take commands. So usatarise status yako naturally. Naturally you might be big, but you should not be one of spiritual realm. Some that are really big naturally can be so big to a level. You could have that Naaman apore mapelembuti ari army commander aterera musikana webasa. 2020, get the new mindset. Be humble, learn to respect others. Worship God, wait upon the Lord. Full of I know, not going in. Knowing more is not knowing all. Knowing more is not knowing all. Kuziva zvakawanda zvirevo kuziva zvese. Uri army commander wakakunda hondo dzese. Tinoita kuti maperembudzi apere kumbonzwawo munhu asina kana title ane grace dzekukupa the direction. We can raise our hands. I need to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for speaking to us. We thank you for this new year. Mukati megore rino itsva Mwari.